isina amai wemunhu isina varidzi wemunhu vakanichera guva ravo patakadzoka kumapurisa tii ani vakomana vakaona guva racherwa akati mukuchera guva kupi iyo guva tachera taisarwa kudhara utachera papi panataisarwa utachera ipapo avo vangachera guva ravo isina muridzi mumusha isina sapo. Saka ni mubvunzo wangu uri kuti akapinda mumakuva iwaya anoti kana pakafa munhu 1 imi makachera makumi 2 saka akapinda mune rimwe racho ndiani atikuziva chaka ndakacheresa kuperwa ndinata kusvika ndikuzivi handakutoona munzvimbo yacho mambo munhu akafa zvokwazavo vabereki vemwana akafa zvokwazavo wakoza uyu semusasabhuku akangoziva kuti kana afa anofanira kuvigwa ndobva audza pokuviga munhu ndobva vachera guva uyu chapa uyo handizive kuti chii chevanhu ava kuti azonochera guva kumusha kwake ere munhu mumwe chete ari kwazavo munhu uyu munhu uyu anobva kupi uyu munhu akafa mugari womo kumusha kwaakabva baba wake ndiani vakaya kudhara ndati kana wakauya kudhara iwaona baba wako ndiani ndati handina kuti ndati kufa ndiye baba wako kamba njonje akabva kupi vangarorwa kuguruve akakure muzukuru mwana wavo ndati muzukuru akaya kunokurira kumusha kwaamai here aiwa uyu musha waamai ava vakanotsvaga ivo vega aiwa chonataura mambo ndechokati amai ava vakaani mwana wakubva kuguruve azokurira kuno ndepari kubvunzwa namama akachera rukawo ndiani aiwa rukawo akaiwa nababa wake kuningi baba wake msapa vana okay zvakanaka chinzwai nhau iyoyo kumazuva apa auya mupurisa kuzondiratidza auya nasabhuku chaka ari kuti pane munhu auya nachaka ndiri pamotikari apo ndizvo ndadzoka ndiyateurwa makuseni nemimamo nokuti ka imimi vedare handidi munenge muri kundibviringa nokuti kana mauya nemunhu uko handidi kuya kuzomhoresawo motikari kubva nhasi handichakudai kana ndaya ndabva kumba kwangu ngandiuye nditonge mhosva pano kwede kuda kundibviringidza panzapo vanhu ngavanerechangamire muno saka hapana imi vemudare handichada munhu anoda kundiona anouya kumapere kana ndauya pano padare ndauya padare kuzotonga mhosva handina hama yanaenda nasabhuku chakawasha pana uya naya